Tinokudokesai mabi yangu kuna udzoma nhokodzo zuva ro26 mwedzi uno waKubvumbi. waMnangagwa wagosiya vanhu vese vari kugutsurira musoro kuti takambozvireketa kuti wavo kudyidzana nobato roZANU-PF. Ukama hwavo nobato hwanyanya kupindirira zvokutoti vazhinji vari kutoti pachiribe kana bato rokupikisa apa. Nokuti pawaita hurukuro naruvheneko parenyatwa wakabuda vari kutopa waMnangagwa sando dzokutoti waMnangagwa vari kugona. Heno mabi yangu asi chibodzi chawakangobvuma kuti izvo muna 2017 makaitika zvokutohwa masimba nomauto zvisiri pamutemo. Ipapo ndipo pega pawagona kureketa wagotiwo waMnangagwa vatori nani pane zvaiitiwa nawaMugabe. Idi heno mabi yangu kuti munozvionawo sei? Nelson Chamisa goti ari kuringira kuti agoita vanhu vachamirira mudare reparamende nomumakanzuru vari vanhu vagari vomumakanzurumo. Ari kuti ada kubva mukuita kwavanosiita makore ese kwokutoti vanotsvaka vanhu mubato mavo bedzi kuti vaite ndiwo vanonomirira kumakanzuru kana kuparamende. Ati ari kutsvaka kuti vanhu vagoite zvokuita vanhu vanonge vari vomunharaunda. Heno mabi yangu tichagoziva kana zvaburika kuti vada kunyatsozviita kuti zviitika here sei. Mhanduwe ari kugoreketa kuti kureke zvokuita kudambuhwa nokuchinjirwa kwebumbiro romutemo ari kuita achiingidzira kuwanda. Waata mutambara kureketa kuno agoburikawo ari kureketa kuti vanhu venyika yese vanofanira kuti vabatane kuti vamise waMnangagwa pane zvavarikuda kuita zvinhu. Wati vanhu vakarega kuhamisa vachaita kuenderera sojira rekubvaruka mupendero. Ichokwadi chemabi yangu dai vanhu vagona kubatana zvambomira zvokuchinjirudza bumbiro romutemo zvinhu. Nyasi kune vazhinji vomubato reMDC Alliance vagosungiwa pokare obeisitore pabodzi pona Allen Moyo ndo vamwe vangu varipo pavanhu vasungiwa vari pamatare odzimhosva omuHarare. Paribe agoziva kuti zvii zvanyatsosungiwa asi kwai zvino zvokuita nokuita kwokumboratidzira kwakaitiwa zuva rokutanga romwedzi uno. Paribe agoziva kuti zvichagopera sei asi zvinotorwadza vazhinji mabi yangu. Tindori kumatareko Mary Chiwenga kwai atadza kubudirira kuti nyaya yacho ikandiwe kumanyara nodare rodzimhosva. Kwai darero ragoramba kutetekera izvanga ari kudazvo zvokutoti achafanira kuti abenhuke mukuwisana nomurume wache kwaari kuita. Priska Mupfumira nyasi aita muyembe kuvanhu vazhinji nokuti anga ari kureketa kuti uori ndo hwanyanya kukonzeresa kuti nyika yedu ireke kubudirira. Iye ndiye mumwe wavanhu akabatiwa uori akagosungiwa achibva aburitsiwa pokare zviya zvatinomboreketa pachirungu kuti catch and release. Achema akati iyo catch and release ndiyo yaakuita kuti zviitike izvi nokuti zviri kuramba vanhu vachingoita zvibodzizvo paribe chinochinja. Idi mabi yangu aiwa pakanyangara apa. Kwaino bazi ropasi rese rinopa vanhu zvokudya reWorld Food Program, vanhu muZimbabwe wangu varibe chokudya chakakwana wakaingidzira nozviuru 300 zvowanhu munyika yese. Mwedzi watabvayu wakurume. Zvinotorwadza mabi yangu nokuti vari kutoti vanhu vanosvika mamiliyoni 2 nezviuru 400 chaiwo wakasvika pakutsvaka zvese kuti wandoona kurarama mwedzi watabvayu. Idi dai wakuru hurumende wagoti mbwirawo tsitsi tapfumvura. Zvatagokunyepa inozorowo kuti kurambidziwa kwakaita motika dzanomakore 10 zvichienda mberi kwakaita kuti hurumende isaye mari. Kureketa kuno kwai hurumende ichikubvumira kuti motika dziunziwe munyika kusvikira mwedzi unouya paunopera. Mabi yangu takambozvireketa izvi wachaona moto chete. Kwai nobazi rehurumende rinoita zvokuverenga vanhu nozvinhu kwai munhu mubodzi anga ari kuda mari inoita zviuru 5 no600 ano 42 zvomadhora omunyika kuti atenge zvokudya mwedzi uno. Iyi mari yakaingidzira nozvikamu 6
kubva muzana pane zvomwedzi wakurume watabva pakanyangara mabiyangu. Idi kureketa kwakaita vanhu padande mutande kwagoita kuti utsotsi noumbavha nougororo wanga uruda kuiti vanhu nash TV upere. Wakaburitsa gwaro rokureketa kuti wakureka kaunhu kawo kokugotorera wanenge vari kuimba zvinhu zvavo zvese wachivasiya waribeka nachibodzi chawanogoitawo chinovapa chouwiri. Toramba tichitenda wakaburika kuti warekete izvi. Tiri ngedu dzopasi rese. South Africa yakutangisa pokare kupa vanhu kamushonga kodzihwa mupengo koJohnson & Johnson kaunga wambomisa. Kunenge kune nzvimbo dzinosvika 25 dzinenge dzichipa vanhu kamushonga ka nyika yese. Kumalawi guta rorirongwe rakuda kuti rigobvisa wanhu wese wari kuita zvokupemha wakaremara pabodzi pono wanowapwere mumugwagwa kuti waise imwe nzvimbo yakanaka. Heno mabiyangu kana wakazvikona izvi asi tinoramba tichinolinga. Namibia noBotswana dzaita kubatanidza manja kuti dziwake kwenyaro magetsi anobikiwa nozuva rakakurisa. Vari kuti vari kuda kuti vaburitsire mabhiriyoni 5 omawati omagetsi. Toramba tichizvitenda izvi tichiti dzimwe nyika zvadzo dziri kubudirira. Kambani yoTotal iri kuita zvokuchera mweya wokupisa mapfuta kumunyika yoMozambique watiwo wakumbomira zvokuita izvi. Watobisa wabasa wavo wese wanga wari kuMozambique ko. Idi pakanyangara apa. Mazuva ese nyika yoFrance noAmerica zvaenda kuChad wakati wari kubvumirana nokutohwa kwakaita chisimba ikweyo. Idi pakanyangara mabiyangu ukaona vanhu vanosapota kuti mwana agopfura bambo wache iye ogotora chigarocho wachindosapota zvakanyangara izvi. Ku-UK pasungiwa mumwe muZimbabwe anoita zvokurapa vanhu nemishonga yechivanhu anonzi Lyndon Nindi ano makore 40 akaisiwa mujeri kwemakore 2 pakanyangara apa. Tiri ipapo mabiyangu togumira pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.